majudgment ei ekoti ngabude apa urazwa chikumbiro chamaikumbira chakadhisimiswa la hachina kutambirwa nedaro. Verengai statement iyo pabanga ndakaenda kuchikoro ndikapedza kudhara. Verengai iyo order yakaingiyo kwenyu mapepa ari kuti munawo mapepa anga ripota ingeni nda makaibone mazvipomazvivisa kuti chikumbiro chamakanga maenda nacho kudare chakaraswa right kwamana wemime zvino ndapi vanotaura nyaya yeestate yaitaura estate yainzi chiya apa vaiti vakasiyiwa pamusha nababa vaiti vakasiyiwa pamusha nababa kweimimi yo order yamainhingiringa apo iyo maikumbira chiya pa maikumbira protection order kapa saka mhingi yakaramba kuprotectai inenge yatarisa kuti aiwa zvikonzero zvamuri kupa kuti mupe munhu protection order hazvisi valid, hazvina udzamu, ndozvavanenge vachireva. Kuona vachiramba kukupai protection order kureva kuti zvamaitaura kuti ndozvikuitika kuti vakupei protection order vakazoona kuti no hazviite. Then iye zvino nyaya iripo ndeyekuti chii ndinotanga ndichiti imba yakaparara kare, saka nhasi ndaida kuzadzisa negupuro wechekutanga. Gupuro munozozadzisa tada isusu kuti itai, handiti imba yakaparara kare makuda kupa munhu gupuro, handiti mada kupa munhu gupuro mune muchitotaurira dare roziva kuti zvii zvamuri kuda kuita, zvamakatadza kuita muri kumba kwenyu nemukadzi wenyu wamakanga makaroora, handiti ndibudi wangu. nyaya iripo pari zvino ndeyekuti akauya kudare kuzomang'ara ndiani? Ndini. Nyaya yenyu ndeyekuti chii? Ini nyaya yangu yanga yekuti ini ndiri kudzinga mwana pamba, mwana wamaiguru. Saka maiguru vane 29 years vakangouya vakapinda mumba vakapaza dhoo vakaisa zvinhu zvavo neavi. Saka ini ndazoenda kuploti ndopandakawana maiguru vapazawo dhoo ravo vakapinda mumba. Vapaza dhoo ravo here vantu vapaza dhoo repamba penyu? Kicheni yani yamakavaka? Kicheni yakavakwa nani? Kicheni yakavakwa namai vangu. Mai vakabereka imi? Kwavari kuti ndiwo sei? Amubatsirike varume, toda kukuudzai mukataura nesu muchitamba nesu kuti uyo anenge achitaura zvinhu zvake zvekuti ndakavaka imba asina kuvaka, avo voti ndakavakwa namai vangu, imi muchiziva kuti hamuna kuvaka muchitaurira isusu, atitambwe nesu kusvika pakudaro. Imba ndopa pandakataura kuti imba yekutanga yakatogwa nemhepo ikawa, kicheni ikawa, ndikafuruma zvidhina ndikavaka. Ipa vari kuti yakavakwa namai vavo yanga yakasara yakadai tida kuti titare raundi, ndobva vati aiwa ngatichitangira apa payawira tichienda kumusoro. Imba yakanga yakavakwa naamwene venyu yakawa, ndobva matanga kuzovaka kumutsa musha iwoyo. Ndimi makamutsa musha, vanhu vese vakagara kwavakanga vari. Amen. Right, vakagara kwavanga vari vanhu vazochiona manje kuti zvinhu zvedu
avachakudai mumusha. Amen. Kana murume asingachade mukadzi anotaura, handiti Matare oongorora kuti hauchamuda, asi chakati nechakati nechakati chaakaita unoita sei. Vangauda tobisa gupuro dare risati ratogiranda kuti bisai gupuro. Pfungwa dzavo dziri kutongofunga kuti ndingabvisa gupuro hakuna zvinhu zvakadaro. Tingatoramba gupuro kutanga zvatinotoda zvitange zvazadziswa mumatare topata kugiranda gupuro. But chinhu chakakosha, imba inogara vanhu 2 vanodanana. Ukaona makugarisana makatarirana nekona yeziso mumusha, hapana kwatiri kuenda. Handiti chikumbiro chachakumbirwapo cheprotection order icho chakarambwa nedare rekumusoro. Haisiriyo nyaya yakauya muno. Akauya nenyaya muno havasi avo vakuda kupa gupuro havari muno. Ko pavakanga vasina kuuya kudare, gupuro rena vaikupirai kupi? Toda kutanga taenda panyaya yenyu first yamakaunza mudare kuti inini ndindakavaka imba yapunzika. Ndizvo here hama yangu? Hazvisi. Yakavakwa nani? Dzimba idzi dzakasiwa dziri mbiri. Pane kitchen yeround. Nebedroom yanga ine 3 rooms. Saka nyaya yakatika ndoti pamashure apo bedroom ndaratorwa nemhepo. Saka yatorwa nemhepo kudaro ava ndo yakapamba ndobva tambudzika rinotaundi ndobva vazodzokera kumusha vanga pauya mai vavo ndobva vatazogadzirisai imba yamhera 2 rooms. Magadzirisa 2 rooms kuti mugare ka. Isusu chatoda kuti tichiziva, iye mukadzi wamakuda kupa gupuro nhasi makaroorana gore ripi naye? 95. Pane makore mangani usvika nhasi? 31 years. Mune vana vangani? 3. Vatatu asi vapenyu vaviri. Umwe akashaika, vamwe 2 ndo varipo. 31 years. Imba kuberekwa mune mangani? 53 years. 53 kubvisa 31 2200. Mai mune makore mangani? 52. So makasiyana negore 1. But ndati 50 72. Pakuberekwa 1972. Mukadzi mukuru kune murume. Ndozvavari kutaura. Because ava 72 vanenge vaine 54. Ndizvo? Chimwe chete. Right. Chandaida kubatsirai ndechekuti maages enyu pamuri apo dai muri vamwe vanhu, nguva mune mapuhwa nematare ekunzi dzokerai kumba, muchishandisa kufunga kuti asi shuwa tingarambe tichienderera here mberi. Zvino mukadai muri kuti umwe ari kunditaurira kuti ndakavafonera kuti ngatichisiya izvi, ngatidai, uyu ndiye ari kuramba, takanga tafunga kuti tidai. Ndozvatei tichitarisira pamunonzwa tichiti isusu vanhu endai kudzimba, pamune mchidzorerwa kumba nematare ipo paya. Ndozvatei tichitarisira kuti zvichida tinogona kuwana dzimwe njere dzinenge dzachinja kubva pamune dzamunenge muinadzo. Imatouya nemafaira, mapepa ari mufaira menyu ndeye kuti chii mudare nhasi?
ibepa rinongotaura kuti state yakagowa musi wakati chetikasika muzitara nhinginanhingina. Very good. Ndozvatiri kuda izvozvo kuti zvibatsire, tipei tirione. Musazoenda muchiti havana kuona angu mapepa. Because chandisiri kugona kukuitai ndechekuti ndikugrantei 54 years ne53 years ne54 years 31 years of marriage. Mhodzi inini wangu mukadzi andisati ndagara naye makore iwayo, ndakuuya pane yenyu ndakutogranda authority yekuti ramba munhu ane 31 years wakagara naye. Mune mumwe mukadzi? Hakuna murume munoona achiita unzenza wakadaro asina ningi, asina umwe mukadzi. Munai ari munhu Marare. Kochembere yenyu madivhisi iri pamusha ine vana, imi muchiita zvenyu zvekunakirwa nemukadzi wenyu iyeyo. Ndiwa muda kugadzirira ground. Aiwa zvisirizvo. Kune vana? Nhau yakaitika ndoti pandakasiyana namai avo ini ndinobva pamba vakasara pamba. Saka zvadaro mazuva apera mai vatanga kuenda kumusha vanodzinga munhu aichengeta pamusha. Vabva kudaro ndobva vafondera bhodhi vavo ndobva vauya ndobva vadzinga mabhiridha akaenda megurazi vakaprojekta ida kuti mwana kumusha. Ndopana zokumbira kuti ndinogarantisa chi peace order kucourt. Ndoti baba vakatombovadedza vatombotaura navo kuti kusamurora wotitonga here mumusha medu. Iye akati hapana chamukwanisa kuita svika kuti apanipa mari yandoo. Andinochimbiza palast court. Taedza kutsiura mai ava neoverride maboundaries avasingafaniri kusvika vamirise mukadzi. Asi imimiwo pamadariko ndopataka kutsiurai pekuchida kurapa. Munoona ndokuumba kwenyu kwatinoda kuedza kuita chimuwechi mwatu vanhu vakuru. Ipapa pamanje hongu amanere manjera matutu ndinadize vanekaunjera matutu kavo kavainapo mavari. Saka ikakundoka tinokuedza kukumbirana navo manje kuti kabve vave kana vari pamusha vave amai vemunhu wese, vatambire mhuri yese. Kana izvo zvepamba kana tichiongorora kusopazwa kwakaitwa dhoo, pane maarguments akanga ari dhoo haringangopazwa. Ende kana amai guru muchiwirirana naamai guru naamai guru havangangosimuka kubva kwavari kubva vasati vafondera amai nyika kuti no kuno zvinhu zvandiomera ndiri kuuya ikopi but angoswana simba rekuskopaza dhoo. Zvese zvetinenge tichitora tichizviunganidza tichizviona kuti pane kutsveyama kuri mumhuri iyi kuroda kugadziriswa. Tinogona kukusiya nhasi tichiti paradzanai, but kana kutsveyama kuripo munotsveyama futi newamuinai. Zvinoramba zvichingodaro. Izvozvo pamwe zvatiri kunotaura so mukanyatsofunga muri mega musingatiudzi munotoona kuti kunotoone maprogram kuimba yechikuru chamuitira yamuriyo. Ndiri mudare ndichazokubata ndiri munotozviona izvo. Saka isu tinoda kukata chenu kuti isave system. Handiti haisi mhosva kuita vakadzi vaviri. Imi munochitaurirana nemukadzi wenyu mukuru, amai mwana ndozvazviri izvo. Patakatadzirana ngatichiregererana, ngatichivambai zvitsva, iwe uchizvigadzira kuti mukadzi chai, asi ini ndane imwe mwoyo zvakamira zvakadai so. Iwe uchigara pamusha zvakadai so zvakadai so. Ichi tichidai so kana sikada kuuya pamusha kana ana akada kuuya pamusha. Ini ndimi mukuru mumwe, ndimi unomudzidzisa womutaurira pano patiri panapa. Kunyange pakasara pari muzita redu asi ndepemhuri yese, ndepedzinza rese. Saka iwe uchitambira vanhu, asi ivo vanhu vacho vanotambirwawo ngavauye vaine rudo, ngavauye vakazvinonipisawo.
ngavauye vainechi vachiratidza kuti vari kuenda pamusha wakachengetwa nemunhu nemwana wemumwe munhu. Munoona zvinhu zvinhu zvese zvichiendeka. Zvomutaura ndikuzvinzwisisa sikira. Asi shoko rakadzoka mai avo ndizobva pamba inini. Mai vakanditi handichapiwa mutemo nomunhu. Saka shoko ro rakandiremera kuti saka rozofanira kuti kudini. Akatowanda mashoko. Inzwai mupamombe. Mamai aya anosvika pamwe paanonyumbwira. Achiti mapora. Saka chinhu chinodzidzisa munhu idare baba mukuru. Imi muri wezera rangu mazoita henyu mudiki mbichana. Nyaya hombe iripo. Munhu kana masvikisana kana kuti ukaona munhu akunopotera kudaro kuno handiti kubvuma iko kuya. Saka panenge pasisina kumwe kokuti anoendepi kuhama dzenyu kwese anenge akapushira kudai hapana anenge achida kumuona handiti. But mukaona munhu aenda kuna mambo kunopotera zviri nani kumuranga nedzimwe shamu dzekuti imi makati hamudi mutemo weumwe munhu handiti. Mutemo wandiri kukupa wawagarira pano ndowokuti uri munhu wandakabereka naye vana. Saka ucharamba uri mai vevana vangu hazvichinje. Ndo mutemo uri kundibata kuti ndigare newe. Asi inini pano ndonguva kuzoona kuti muri vapenyu here nevana handiti. Mudzimai wangu wandinaye ndiye mudzimai wandakuronga mhuri. Ava havachabereka vana 54 years handiti. Muchitaurirana vanhu vanenge vakonana maenda kumatare mabatsirika modini dini vanhu munochinja mukagarisana zvakadini zvakanaka. Pane kuti muparadzane muchikiriyeta ngozi mumusha. Ngozi dzinouya sei? Ngozi dzinouya pekuti vanhu kana taakuparadzana hapana chokwadi chinotaurwa nevanhu chinobuda handiti. Anenge amadefense ogoga uye ati zvakati ndizvo here zvakataurwa neuyo hazvisiri. Asi nekuti munhu anoda defense anodai musha wenyu unoramba uri wenyu handiti. Musha wababa venyu hausi musha wenyu imimi makautsvaga muri tu. Musha wababa venyu uri involved vamwe vana vasipa handiti kana varipo. Vazukuru vakaberekwa nemimi vari pate ndipaseo muchinhu chasekuru vavo nokuti ropa ravo riripo sekuru ivavo kuvazukuru vavo handiti. Matongero amaakunoita nhasi pachinhu nhaka yababa marangiro amaakuita navana asiriwo emuridzi. Dai muridzi akakuranga yakadaro hapana angadai aripo izvino pakutaura kwatiri kuita handiti. Saka tiri kuda kuti mukutaura kunenge uchiita matare nemi ndedzipi dzimwe pfungwa itsva dzinenge dzichipinda mamuri dziripo here kana dzisipo handiti. Topinda pekuti tipedze nyaya dzenyu. Kazhinji kana tichitaura mumatare akadai tinowanzotaura nemunhurume handiti. Munopanzwa imi ndimatotaura naye noti ava amai ava iwoyo muromo wekuti handichade kutongwa nenhingi vanenge vautaura asi vozoona kuti vanotongwa manje. Vanenge vasina kupa bhenyendura kupaona kuti aiwa mumusha wandiri kutaurira izvozvo ndewani handiti. Wakaona ndingazi nemukadzi achada kutongwa nehurumende imwe mumusha mangu zvinoita iteka kumusha kwako ndokwavamuri kuona kwavakuona kuti kumusha kupi manje neeji yangu ndonoti ndadzoka pamusha ndichiti zvaita sei. Hazvinakidze pakutaurirana kwatiri tichitaurirana tatanga neimwe yakadaro dai ndaziva kuti pakadai ndikada vaya nadzo dzese dzakatungamira kudai mazoona kuti imwe taipedza sei handimaona. Kuramwana ikoku kune ngozi dzakunosiya mumusha. Nyangwe baya vakabuda kuti vaenda kumusha kwavo nhasi muchipedzeserana nekuitana zvinhu zvakadai mumusha hamumborega
kusara mune zvipomerwa zvinosara zvirimo. Handiti mapoha. Saka muridzi wejira anorifuga kana kuriwarira muridzi waro anenge akuziva kuti iri rakundivava. But kana ravava chirega kurifuga. Kana waregedza kurifuga woripa mukana wokuti vane zvikonzero kamaya. Ivo kwamuri ikoko mune vana vangani? Handina vana. Handiti mapoha. So muri kutambisa nhingi baba. Muri kutambisa nguva. Mukadzi asina mwana mumusha nemi dai mamborwara kuti muone kuti after what pamuri wanada kurarwa nemi mukangotadza chete kurara naye apa next door achitaura kuti izvozviso inini but ava makapedza navo 3 months musina kurara navo havana kunoudza muvakidzani kuti ndozvakuita baba. Ukaona nyaya yemumba yakubuda makuendesana kumatare, regedzai kuteerera vana mukoma kana ana mai guru kuti vari kuti chii panyaya yemudzimai wako. Handiti mapaona avakupe rinovaka. Godo rimwe rinenge riripo maoko nekunyara kuti takunowanikwa tichinodzokera kunogara pamusha pakanga pachichengetwa nemukadzi. Vanhu vonyara kuti endai marombe akawanda mumadzinza ngaaende anogara pamusha wakanga uchichengetwa namai ava vangotambira. Unosvika mopaza dhoo remukadzi mumwe pamba pake nyange ukanzi imba yamai vako mosvika mopaza mopinda namai guru. Mai guru muramu havana kukwana mai guru vacho. Dai makambouya navo kudare takavataurira panapa kuti mai nyaya yamuri kuita iyi dai muri umwe munhu makati mainini ndauyawo ndiwo akatungamira kugara pano shamwari. Muramuka hamungamurase mukadzi womukoma kana ari mukadzi womukoma. Handiti ndauyawo panapa ndiwo akatanga kugara pano. Toitawo sei? Ndine project yandinoda kuti ndiite mainini ndingazvifambise sei? Ndodiwo. Handiti mopanana mazano. Mai mwana mai guru vauya vane project yavo yavanoda kuti vaitewo panapa asi kuti mugarisane vanhu vechikadzi hazviite. Tanga tati vawanewo apa vovakawo chidumba chava vogarapo voitawo maprojects ani avo vanorambidzwa nani. Imi muri vana vemunhu umwe chete. Chinhu chamuri kurwidzana nhasi hachisi chenyu, ndechababa ivavo. Dai baba ivavo vakaona kuti ndaakufa kana kuti vakakuziva kuti ndozvamuchasara muchiita naizvozvo vangadai vakafa vatengesa musha wavo. Nhasi mungadai muchirwira chii? Resettlement program yakauya yefast track iriko yanhasi hamuna kuendako makatarisa nhaka yababa. Handiti mapoha. Zvino tingararame sei kana iwe baba iwe uchifungidzira kuti tingakugirande authority yekuti chiramba mukadzi abude mumusha nevana iwe uchinogara nemukadzi asina mwana wako? Dare rinenge chitira tongei ipapo. Iye zvino kuti ndichiti inini aiwa iwe ndiwo uchine simba kayo wakutiza chembere yako wachembedza 31 years panapa. Inzwai tsitsi vanhurume ndakukuudzai. Vanenge vachirwa vakadzi achimhanya achidini ropa richiri kufamba mapedza ropa. Wakutanga kusema kuti hauchapinda naye pabonde ndiwe. Right. Wamusiya. Wamuberekesa vana. Vana vaya wakuda kuti vachinoita madestitutes murodhu. Vanoita marompe. Nokuti mwana ana baba naamai vakaparadzana. Akafanana nemwana ane pari wokuti akadonha kuchikoro vanhu vanomuseka. Haararame zvakanaka. Ndozvakafanana nemwana anonzi maona nyaya tabuditsa panapa. Mwana akarova $5,600 yemukomana wake panapa achibatikidzana namai. Nhasi unova kuti kwanzi baba ndo vakanga vachipuhwa ndiro. Vagara pasi vaona kuti mhandu ndeipapa vabatana nehanzvadzi dzavo kuti isi takanga tichitopihwawo mari.
Mukwasha makatarisa amai vanga vari panapa vaya vakati mukwasha asina kugara nemwana akapuhuka nokunzi ngaareve kana pfuma chai vakaitaura baba vaya hazvisiri izvozvo. Tinoda kukuvakai muchibva mumatare moita nharo dzenyu asi mangwana mozotifunga. Ndozvatinoda. Ukawana hembe nyowani dhara usarasa. Usazoti munhu akuda kukutambidza chunhu woti ndakurasa izvi kuti ndiwane kuombera kudai. Musaite zvinhu zvakadaro. Mukadzi anorangwa ukaona kuti ainhine mukadzi uyu unomuranga nekumuratidza kuti upenyu chii. Right amai? Mata muchada hurumende pano. Aiwa zvakanaka. Hurumende yangu pano ndeyekuti vana vangu vawakabereka neni ndiyo hurumende yangu. Wondichengetera vana vangu. Ini pano ndinosudwa ndise hurumende pamba baba wangu handiti. Pamba pangu pandakasiyiwa nababa wangu handiti. Chiisa hurumende yani yako. Ndakupa mukana upi iwoyo. Inini tozosangana pane zvinenge zvadii zvanetsa. Nokuti chiri uko kwako inzvipo makapedzesera kurimapo pamunda rini baba. Chatingati tikakutarisai toti vadzokera pamusha makapedzesera kuparimapo. Kufa kwaita baba makaparima rini? Ndakapedzesera kurimapo 2019, 7 years down the line. Musina kusvika pamusha kana kuparima. Pamusha pachona panani yezvinhu? Hapana munhu aripo. Muri kukangazhana kudai muchitadzisana kuno kusvika. Amufanirwe kuchengetesa munhu pamunda pavo. Vairamba kuenda kugarapo. Pamba pachiparara. Ndakati pamusha ungaparare kana tora munhu vanese kuti agara taisa musha. Ivo vanosvika vachidzinga. Very good. Very good. Ndonyaya yatiri kutaura iyoyo baba. Izvo chimunhu akapedzisa kudzinga akaenda uyo. Ndakata losi singaendi. Ivo vasingade kuendapo. Noti munhu anga nechiguruguru chaita zvogara. Saka ndakawirirana naye akaita motoreni yawanda tozonesana mwana wachoviri. Saka munhu wepa vakamudzinga vanambomupa notisi kuti sei vakatomubvisira zvinhu masikati machena. Vafura namamai pazasi pemusha wangu. Saka munhu akazoda kuti tozofona zvikanzi ndatobva pamba achiti hamira ndiwe zvikanzi mashoko andaudzwa namai lazimai vako haaiti. Saka munhu yakati soko motoro yangu ndoiwana sei? Uye akati ini ndakatotengesa kuti ndione kufamba. Munhu akabva ndabviswa pamusha zvisina notisi. Zvisina notisi. Musha. Asadzingi munhu wasina kugadza. Chinzwaika. Ende amugadze munhu zvisina mukadzi. Toda kutsvaga ronda first of all. Tofanira kugadzirisa nyaya dambudziko riri pakati penyu imi nemudzimai. Mune makuru tose. Handidhifitwe pamusha pangu mani nemukadzi mani. Kuti mukadzi angatoya ozotoisa mutemo kuti ndaisa munhu pamba pangu iye odzinga. Hazvisiri izvozvo. Ndonyaya manje yatikada tichibatsira amai ava kuti amai munosara muri mega matara akakura mwai. Wanzi tatsamwiswa nemaitiro amunoita muchiita murume uyu muri kwenyu mega. Dare rinotsamwa. Dare parinopa mutongo unorwadza ka. Rinenge ratotsamwira umwe chete pakati penyu. Ini ndiri kutsamwiswa manje ndakabatirira kwamuri 31 years idzi dzandaisa apa idzi. Idzi ndikadzitarisa idzi 31 years munenge musina kudzokera pakunonzwa tsitsi makatarisana nemudzimai wenyu. Handiti mapawana 31 years makagara naye 31 years guys. Nawe yamungazoti makundikana nhasi kugadzirisa pamudzimai wenyu wamagara nyangwe iri tsura muromo magara nayo 31 years. Hamuna munhu wamungaudze kuti mai avaitsura muromo tigotenda kuti magara nayo 31 years. Kuna zvinhu zvakadini zvakanaka. Vanhu vese vanenge vachikubhigai kuti kana mai ava zvese izvozvo zvinenge zviri muvanhu. But toda kuti tirambe tiri ipapo tisinganokumanikidzai kukuisai mumoto. Handiti mune vana. Handiti mune vana baba. Mwana wenyu mukomana ane makore mangani? 95 ka? Ragondora murume mukuru. Handiti mwana wa 95. Handiti ka? Mukamupa mapiwa pamusha. Handiti anogara namai vake.
Chandisiri kuda kukusiyai muchizvipinza muchoto ichi chamuri kuzvipinza. Kana dai zvaizonzi tinoonana kunzi vanhu vakafa vanozoonana, maizoti masangana nenika maizotiudza kuti nhamo yandakazosara ndikaona bhururu wanguwa nenhau yawaireva iyaiye. Pakaoma. Musha wakasara uchibatwa nahama yavo, musha wedzinza wababa venyu. Handiti usingafanirwa kuti upindire vanin'ina kana madzikoma enyu zvakaita muramu wenyu uyu wamanobatana naye makunopaza dhoo rakavharwa. Kupaza ikoko kuri kurehwa. Andatombosvikako navo vari kutaura zvokunyepa. Hamuna kusvikako navo ka? Vakaenda vega. Zvakaitika vakaenda vega. Nyaya yanditatsara kuri nyaya. Aiwa, kubvunza vakaenda vega. Havana kupaza dhoo, ava ndo vakatokiya madhoo. Right. Vakakiya ani? Madhoo edzimba dzese. Vakakiya madhoo edzimba dzese kana kuti ndo vakanga varipo. Nyaya toda kuti tiende pahama yangu. Mai guru kana vanaka kudarika nhingi mudzimai wako, handiti asakuuraye pamudzimai wako. Iye ngaziyezve murume wake wakanga ainaye kana murume wake akafa, handiti kana auya neprojekti pamusha, projekti iyo ngaive projekti inobhenefita vanhu vari pamba, handiti mauya ndauya pamba pamuri mukoma mamakagara pamba musha wababa vedu, handiti ndinofanirwa kuteerera kuti muri kuti chii. Mukoma ndauya kwandanga ndiri kuzvina zvisiri kufamba zvakanaka, ndiri kuzvitura kwamuri ka andiuye ndichitaurira imi, ndinoya ndichitaurira mai guru muchindoona ndauya muramu zvina zvina kubira zvakanaka. Kwandatiriku eno vanhu vari kubva kunana South Africa vakasiya vatuka imimi kuno, muri kuzviziva, vakasiya vakutukai ndobva vaenda kawo. Nhasi uno vari kudzoka vachizokunamatai kuti vawane mapindiro pai papa. Handiti ini ndiri kuti mukadzi nemukadzi havagarisane. Handiti imi zvamanga makaoccupya musha wababa, musha nyange makarinovheta, maitadza kuti rinovheta musha uchidonha, harisi basa ringadzine vava ndakaita ichi kuti chitadzise vamwe vana kugara pai pamusha. Hazvisiri izvozvo. Handiti pataenda kuvaonesa manja ndepekuti wese auya pamusha wababa vake ndo pamusha wani wababa wake. Ndosaka tichiti pamusha kicheni inenge yavakwa namai haipazwe, munozvinzwa, inogadziridzwa ikadonha inopfirirwa nyange isina anogaramo, kuitira kuti vana vanyamunhu vanenge vauya pamusha vadzoka kubva kwavanenge vabva vawane pekusvikira. Handiti ndizvo ndochivanhu chedu. Muroora paanouya pamusha havangada vasina kurinovheta kicheni yababa yamai venyini. Handiti ka vangadai vakavaka kicheni yavo pamusha, kwete kurinovheta kicheni yaamwene. Ndova muri kuona nhasi uno yese yakudii yakuita muroho. Nokuti munhu arikuda kuita zveprojekti kumusha asineko mwana wamukomo wangu mai kuya kwakaitawo vaida kuti vazobikira pabhirita kuti vavake ndo nyaya iripo. Saka ava vari kuita se if mai guru ndo vanoita se vanoita project pamusha, hazvisiri izvo. Aiwa, mwana kana izvozvo achine mukana wokuda kuita project yacho, mupei mukana aite. Handingamurambidzi ava ndo yatomuvharira pano. Muri kunzwa zvandiri kutaurirai, ndiri kutaura naivo ndichivaudza. Ipai mwana mukana, anongozviita 2 days 3 days otobva. Vafana vedu yatinawo mazuva anawo 2 days 3 days makutowana pekuchengetera huku ndimi kana yanga iri project yehuku. Zvinosiyiwa achienda haswe kugarira kuti ndowana mari after 4 months, ndokugarira mwana so ndowana mari after 4 months. Ndore hatisati aona maprojects, ndoaona vakavaka matanga ezvihuta munhingi mangu, tikaona akaparara, vakavaka matanga ehuku ndikaona akaparara. Handiti but kana mune munhu akafanana naama yavo, handiti nemi baba vepamusha pacho, mwana aita project chaagona akuvakirai mastructures amusingagone kuvaka imi. Handiti akangoti tsvedzemu zvino mwana kushuwa ungasiye zvinhu zvako zvakanaka zvaungodaidai kuti baba kana tazodaidai tichadzoka. Handiti imimi 2 days 3 days matanga maviri ane huku umo 100 handiti makutodii kusumudzira zvakauya nemwana njere kuzoisa mumusha. Muenza harambwa achiuya pamusha, ndoda kukudzidzisai zvinhu zvakadaro. Vakaita zviri wrong amai ava kana vakarwisa
nyaya iyoyo kuti isaenderere mberi. Then ndoda kukubatsirai kuti vaviri imimi musatadze kuwirirana nenhau yekuti ava vakatadzisa Maiguru kubika sadza kuti vavake machii, vakatadzisa mwana kuti gadzirisai ipapo pamauya kuno kudare mauya kuti kubatsirei. Gadzirisai ukama hwenyu imimi vaviri. Musati mabuditsa vana mamuri vamakabereka 3 vamanitaurira vaya. 1 akashayika nditi 2 ndo varipoka. Musabuditse vana vamuinavo vaviri vavo mamuri. Noti chinobuditsa mwana muna baba vake inhau yeukama hwababa namai. Chinobuditsa mwana muna mai vake inhau yeukama hwamai nababa. Vana vanotoziva kuti pana mai vedu nababa munhu ari wrong ndimai. Unoziva izvozvo? Vanoziva zvekare kuti munhu ari wrong apa ndibaba. But sevana vonomira semusha wababa venyu manje uya wekuti unoakomodheta zvese nekuda kwokuti musha wababa hausi wenyu, hamugoni kuisa hurumende pamusha ipapo. Mukoma wenyu haagoni kunoisa mutemo pamusha papi ipapo. But chatinoremekedza ndiani baba aripo akasara. Handini ndizvo? Ndokwatinoenda kana tichiisa zvichemo. Mwana auya, baba ndoda kuisawo maprojekti angu ehuku kana kuti enguruve. Mungarambire mwana izvozvo kuti handisi kuda nokuti ndini ndakagara pano mukadaro vakumanaka. Ko munovarera sei vana vevachakabva? Nokuti chinonzi kurera mwana hakusi kumurera uchimupa chikafu mwana. Kumutambira paanenge adzoka kwauri, kumuratidza rudo rokuti uri kumuda. Ini ndinofana ndine wangu wandakatopa pekuvaka pakafanana nemwana wandakabereka ini. Iye mwana womunin'ina wangu. Mukasvikapo umwe arapo apo. Handiti ndikaudza mukadzi womwana wangu kuti uyu mukoma wake mukadzi akaenda, handiti handidi poto 2 dzinobikwa nebhachura richibikapo, mukadzi wako aripo iwe. Chikafu chamunodya pano kana chapera munoudzaini? Kana maona kuti mwana wangu uyo zvake haana chaari kukupai munoudzaini? Handiti ndikapfuura nepano ndosiya mari yechingwa ndiye ndichiitira mwana wangu iyeyo yakusiyiwa nemunin'ina wangu. Ndini ndinoziva kurwadzwa kwangu nekumurera kwandakaita neeji yandakamusiyirwa ari. You can't believe kana ndifamba naye unoti munin'ina wangu kukura kwaakaita. Saka chikumbiro changu ndandichikumbira kuti baba naamai matare haasiriwo atinotarisira kuti agadzire misha yevanhu. Munozvinzwisisa zvanoda kutaura? Chinogadzirisa musha kungozvidzora so kuti alright mai avada kuzviita vakachenjera kwandiri, nai regedzai ndimbovatarira ndione. Ndobva ndadzoka ini kubva step up 1 ndobva ndadzoka. Ndikaona ndadzokera pavari ndodzoka futi pasi toti hendii. Muonoti hamufamberi, munofamba. Saka muchiona tichichinja maalamu egeju kuti mombe dziri kuremerwa torerutsa so maalamu, mombe mona dzakudii dzakufamba nendima futi munoona chidii ichifamba. Makuru tose mumusha amaimi ndokuudzai anoruza aripo ndimi. Hakuna murume akanzi akaramba mukadzi akandichibva pamusha pevanhu ibva uende mukadzi asare pamusha penyu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ngatifungei makore aya kana muchiri kuzvinzwa tendai Mwari. Aya 31 aya igepu pamombe risingachavharwe. Ndatoda kubatsira hama kuti don't waste this. Ivai chiratidzo makunda. Imi ndio munodedzwa kunzi ava vakunda. Seamwa matare mangana atiri kutonga ye2 days. Munhu akabhadharwa $5,600. Munhu wasamburana naye kana zokuteka 1 day. Just imagine. Imotambisa 31 years. Muri mahero mani. Dadai nezvinhu zvamunenge makaita mani. Kana ndine chembere yangu, ini ndinayo yangu kumusha uko, handitomboda zvangu, handidi kunzwa munhu anouya chida kunditaurira mutemo wekuti zvazodii. Hazvirevo kuti handimutadzire mudzimai wangu, ndomutadzira. But chikuru ndechekuti anofanirwa kudzoka kana aona kuti paita makuru tosa apa ndiani. Ndini ndichitoseka zvakuti baba
kana kuri kukura hako ya vari kukura zvakaipa. Ndozoti musi wanenge vachindimhanyira kuti pamombe ndoenda kabata tumapepa bhegi ndoenda pamba nemotikari yekuhaya ndosvika ndichiti tarisa kumashure handiti ipapo ndovaudza kuti gogo muri kukura zvakaipa handiti kwete kurwisana kusedzana nini hangu wakumana kuita nyaya yekuti munopa vanhu mukana wekukusekai imi makafunda. Pane vanhu vari kukundikana mhani 31 years makore umwe munhu kani yekutoberekwa nekufa 31 years iwe wakagara nemukadzi wawakanoroora kumusha. Muri ndenyi mashoko enyu anoti kumuri enyi pamusoro yebaramama ini akukuona kwangu ndikuti sekupasha nazanzi akuramanisa vanhu kunonesa asi kwenguva takawanika imba yakawa iyo inotonga tisi takavaka imba iyo tikaisa denga siva kuitira kuti vadi vagare zvakanaka. Saka ipo panonzi pakauya pakasvika maiguru vacho navo indofunga ndandisipo ndakazouya kupava paya ndichiwanika kuti pane mazeni mazivisa zvambakaisira tapo inzwai kababa imi hatitawirirana kuti muri ate zvara hamuna kana wani chamunofanira kuti mutitsanangurire chekuvaka kwamakaita chekuti marata azowanikwa ari mumusha ndo pamusha pavo ipapo. Nyaya yatiri kutaura pano ndeyenhaka yemusiyiranwa. Makabereka vana venyu 3 1 akashaika tapabata nditi mune vana venyu 2 musha wenyu imimi iye zvino chandoda kukuudzai chokwadi chisingaputse ukama vana venyu havana nhaka handiti because hapana museya mwana wanikwa achibhuldoza ari pamusha wasekuru anenge achiudzwa kuti iwe ndepedu tese pano. Mistake yamakaita ndeyekusatotsvagira vana. Imi baba venyu vakakutsvagirai pekugara kwemi venyu vana makavaitirei pamusha wakadaro hausi musha wokuti munosiya vana ndikasiya vana ini ndinawoko unogara mwana womukoma second born yomba medu kana mwana womwanasikana anokucharenja ndakapotenga straight tese namaya vakasvika pakutengesa ndakanasirira ndikapiwa kana chiya pana ndakazvazvinobvanishamwari vane makuwata amai ava pakutsanangura kwamuri kuita kwese tavabata pavari handiti iye zvino patiri tichikumbira kwamurimi vadzoka manje panoda imi padii pasvika ava vatoibva vatonexercisa zvino mukachivasiya vanotora mumwe mumbishi futi wekutangidza panyowani wekupingudza ava vatopingudzika kuvati nhasi mapepa andaverenga aya haana kana chiri kutaura zita rava handiti kumira nemapepa aya vanongosimuka zvishosho zvakanakisisa masikati machena handiti asi isi tiri kuda kuumba kuti izvozvo manje zvisaitike ivo vaite semunhu ane mhuri semukadzi ari pamusha tokumbira mwoyo wenyu imimi paungo wasvika yes kuti no takuudzura paungo wasvika ndotakukumbira baba kuti paungo wasvika memazvita nehasha pekuchiti muchi makuchitambidza maigupura takuchitariswa mafundisiteps eko akabva nezvavakaita tonzwa utsitsi nazvo izvozvo totarisa makore amagarisana nawo totarisa mhuri iripo tounganidza zvinhu zvese izvi totisaka zvinhu zvomboparara here izvi hapana panorarama vanhu vasingatadzirani asi kuregererana ngatizive kuti kuriko 31 years pamombe havanawo here pavakatadzirana kuriko asi pane mamatadziro tozonoza kuti munhu ngawe wakudherera uko kudherera nhasi inzwai dai manga muri kutaura mudare manje kuti inini wedu wee amai ava takutaurirana muno mudare tichazopfuurira mberi tichitaura taakwatinenge tiri. Nyaya yangu chichemo changu kuna amai ava nepandandasvika ndakuteerera kuti dare riri kuti chii handiti munhu unopangwa zano iwe une uine rako imi renyu tariona rine gupuro rokuti 2 seconds tingada tapedza nyaya yenyu handiti but respect our time kukudai
kuona tichikurambidzai zvimwe zvinhu kuti no dai tatangirawo kuti kadai ngatirege kutangirawo. Handiti chikumbiro chedu ndechekuti makamboendesana kumatara emadzimambo here nenyaya dzenyu kubva pamakambonetsana kutanga ukaona chinhu chazosvika ipapo chine zvachinotaura. Handiti mave guided nemitemo yamambo, mave protected nemitemo yamambo. Amai ava vakutsurika. Handiti mapaul mai mwana ndakateereresa pakanzi namambo makore atakararama tiri tesaya ngatiregei kuatambisa. Handiti munozviziva here kuti munhu anoti achitakurwa kuenda kumusha kwake achinzi arambwa kutakurwa kuenda kumusha kwake so. Handiti achisvika achifa kana kuti murume achisara achidii achifa. Wonzwa vakomana mukadzi uya kuramba murume achingoenda 4 days achifa. Handiti zviriko vanhu vodemba kuti omana dai akangoziva zvake pa4 days idzi vakangofa vachiri chii. Nokuti chatinochemera kuparadzaniswa nerufu pavanhu ndochatochichemera paya. Kana maona muchiva vana uyu nevana vake imimi mozviendera pamunoti ndiri safe. Handiti musina kudzinga mai mumusha nevanhu makukirieta ruvengo nevana venyu vaviri vamuinavo ndo chete vachagona kuzotora kenemi sevana venyu. Mwana wababa mukuru uya uyo zvichida paakangotadza kuvaka matanga ake kana chii chaida kuita. Handiti akatokuisai pablacklist rekutovengana nemi kutanga ipapo kusvika iye zvino pamusingazive kuti zvakamira sei. Handiti panenge pachiita sekuti akamakana nevavo asi nedzimwe nguva vanhu pavanhu vatema avagutsikani anogona kutofamba achiudza vanhu kuti havasi mainini vaya ndara yeuya. Munoziva zvinoitika zvinoitika zvandiri kutaura. Handiti gadzirisanai namai avo mavaratidza kuti kukaramba hama dzangu neni hatina ushamwari. Mavaratidza ipapa mavaratidza zvekare kuti kana uchitaura neni ukataura ngokutaura nabhudhi vako ava no, mukataura neni ngokutaura nemuramo wako munin'ina wangu hazvisiri izvozvo. Nditore semurume wako baba vevana vako. Handiti ndo nyaya yatiinayo. Mashuka amukutaura ndaatombobabvunza ukati pachindoona nokwanisapa mwana womombe here kanondona sara ndaona unhu hwake hwainditi iwo ukaona munhu ari mumusha anongomuka achikwira basa enda kwaanoenda murume haziita enda kupi osita zvotunzwa nemakuhwa manyemwe inga ndakuudzai wani muri kudzwere zvitoro zvepamwe chokwadi handisi kubvunza zvinhu izvi kutaurisai ko kwamuda kutoiteko ndokumutaurisa kwamunotiti ndati muri kunzwa here zvitemo zvepamuzvinzwa bati zvimwe handisi kuda muri kunzwa orit ndazvinzwa iko kusadzoka ikoko kunzwa zvitemo zvepamumwe isu tatozviona nokuti murume ndiye anotaura dambudziko riripo. Kana muri munhu anoda kudzoka chaiche mungachipfugama mukumbire regero murume wenyu izvozvi mutaurire mutumbi wenyu mukumbire regero zvinhu zvitange kufambika. Noti chatiri kuda isu kuti mudzokere pamba muchitiratidza sedare kuti chokwadi kana tadzokera pamba anodzokeka here. Yes. Pfugamai mai murume ndewenyu mutupe ndemunouziva mutaure murume wenyu muregero ani mutupe wake ndiani rama makapfugama vadaire tinokutendai samanyanga munoerei mai manjera ndochi matutu mai hamuna chamunobva
nhasi neeji yamuinayo kutaura chinonzi chokwadi. Nyange mukanzi muzigona kunomira pamusika muchitengesa muchidini mungatozotambura panguva pfupi yasara yerufu rwenyu. Munotambura kudarika makore aya 31 amakararama. Nokuti hakuna chinhu chakaoma sekufunga kuti ndakanga ndiri pamusha here, ndakanga ndichiitei pamusha. Dzokerai pamusha nemurume wenyu muchiita mapurogiramu enyu ekuronga pamwe chete nababa. Angave baba asina mari kunemi, yenyu mari yacho yamuinayo iyoyo, rongai mapurogiramu nani nababa. Kuzvinonopisa kune pundutso, kuzvinonopisa kune pundutso. Baba vate zvaro mashoko anovaka kwanzvadzi ndekungovaudza kuti hanzvadzi yangu wakura. Handiti hatitarisire zvinhu zvakadai. Dai uri umwe munhu waita kuti ugarisane nemurume wako pamave apapa, hapasisiri ipo. Kana dai murume aikunetsawo awairarama naye 31 years. Ndozvandarambira ava kuti aiwa moyo wamakashandisa iwoyo kubva pesa papa kwamakutoendawo kwakumapeto. Handiti muchazoti demba nerimwe zuva makutaurirana kuti rimwe gore riepo zvinhu zvazvisina kumira zvakanaka, makutaurawo nhoroondo. Handiti so nyaya yenyu ndoda kukudzoserai kumba imamai, tichikuvimbisai kuti please dai muri umwe munhu hamuchaudzirwa patafamba tikasvika nenyaya yenyu nemurume wenyu. Imimiwo murume iyeyu kana makamutarisa pese pamakararama naye haana kumbokusvitsai patasvika nhasi. Imi ndimi makauya kudare but nyaya yenyu isina kumira zvakanaka. Nhasi tiri kuona kuti no, vanoda kubatsirwa kuuya kwavaita kupi kuno, saka takubatsirai. Endai mutange kuronga nababa, muchitambira kuti baba vagara vanga vane imwe imba yavainayo. Handiti kwete kunoti tanga wapedza imba yako wauraya imba iyoyo kuti tizodini. Aiwa, iyo imba magara muchitoiziva. Zivai pamakunotangira mumusha. Ndopfungwa dzedu padziri nemi pakutarisa kwataita eji dzenyu panapo. Tirive mazera mamwe chete, ma50 chakuti iwaya. Umwe ndiwa 70 chii, umwe ndiwa 70 chii, ini tiri wa 70. Tiri vamwe chete. Tikauraya dzimba dzedu nhasi munobvunza dzimba dzinomuka idzo. Toda kuya tichimwa mvura padzimba dzenyu kwamuripo. Zvamwe musingafunge kuti zvinoitika makuona kuti zvisingagoneki zvakugoneka. Zvinoitika munotanga kugara upenyu hwakanaka kupfuura hwamakamisani makambogara imachembera kudai so. Ironda kuvana komana kuparadzana kwemamai. Zvisinei kuti vakura sei havadi.